vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatsirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ndine makore 38 years ekuberekwa, but ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika pandainge ndichiri form 3. Saka inini pandakaitwa prefect ndakabva ndazodanwa nevamwe ticha vedu ava ndo vainge vachitidzidzisa maths. Saka vakabva vazoti ivo vainge vaine izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira, but vakatanga vandiataka manje. Vakabva vati haudi here kuti unge uchizokasika kuva head boy. Ndikabva ndati ndinoda ini like everyone ainge achitongoda kungova head boy, not just an ordinary prefect. Saka ndainge ndisikatombonzwisisi kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizovabatsira nei. Saka first term takatopedza first term zvakanaka. Takazoti zvino patakazodzoka kuchikoro for the second term, then ivo manje ndo pavakabva vazondidana, vakabva vazoti paya everyone when we were knocking off vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizosara because vainge vaine mabhuku avo avainge vachida kuti ndinge ndichivatakurira, ndinge ndichienda nawo kumotikari kwavo ndokubva ndazoita sekudaro. Saka vakabva vazoti ndinge ndichipinda mumotikari mavo, vakabva vati vainge vachazondiperekedza kumba kwedu, vakati taifanira kuti timbotanga taenda kumba kwavo. So mukoma takati tasvika kumba kwavo kwainge kusitomborina kana munhu. It was like empty and really lonely, not like empty kuti mainge musina furniture. The house, it was really beautiful, but mainge vane that feeling of emptiness. Vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichivaperekedza kubedroom kwavo. Ndakabva ndaita sekunge paya ndainge ndapanika. Vakabva vati no, handisi kuda kurara newe, kana ndichida kurarwa I will find a man of my own age, because ivo murume kwavo ainge akasoshaika kudharadhara. So I then followed her to her bedroom. Takazoti tasvika kweya vakabva vazonditi ndinge ndichizongogara pasi. So ndakabva ndagara pasi and I was even scared to sit on the bed. Saka ndakabva ndagara pasi chaipo ndokubva vaenda vakabva vazonogeza. Pavakadzoka mukomanashe vainge vakashama. I then looked away. Ipapo pavakabuda mubath vakashama ndokubva vati vainge vachida kuti inini manje ndige ndichivabatsira. So vakabva vazouya pedo apo pandainge ndakagara naivowo vakabva vazogara pasi. Vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vaine hari yavo iyo yavainge vakapiwa nagogo vavo. Vakabva vati muhari umu ndo mavanopota vachiisa mazita evanhu avo vavanenge vanetsana navo. Vakabva vati zvino pane rimwe zita revamwe mem ava at that time vainge vari palive and tainge tichitodzidziswa jio neumwe mustudent teacher. Kamustudent teacher kaya kainge katoripo zvisingaite. Saka mem vakabva vati hausi kuda here kuti student teacher venyu ava vange vachizovayo permanent teacher, and I will give you something. I know kuti mumwoyo mako unovachiva teacher ivavo. So mukoma vakabva vazondirakidza hari iya. Zvose izvi vakazviita vakashama. Saka ivo manje vainge vasingagoni. Mukoma kuna Mwari kudenga, because vakabva vazotora rimwe counterbook. Vakati vatora bhuku riya ndokubva vazama kunyora zita raticha vaya. Mukoma vakatadza, bhilo yakaramba kunyora. Then vakabva vazoya kwandiri vakabva vati iwe ndinoziva kuti hauna kana chivi, iwe ndikuda kuti unge uchinyora zita ravo mem vako ava. And ndakabva ndazonyora zita riya. Mukoma ndakati ndanyora zita riya, pandakava pabepa riya, that piece of paper mukoma, it just disappeared. Vakabva vazoti ho, ndiri kuzviona kuti Mwari wako ane simba, but inini I am much more clever than he is. Saka vakabva vazoti ndinge ndichinyora zvekare zita riya. Saka ndakati ndanyora zita riya, instead yekuti ndinge ndichivatambidza vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichisimuka. So ndakasimuka ndokubva ndazopfugama, but pandakapfugama ndainge ndakafuratira hari iya. Ndokubva vazondivhura makumbo, vakabva vazoisa hari iya pakati pemakumbo angu. Vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoitira mweya muhari muya. Mukoma ndakabva ndaita sekudaro. At that time I think kuti
pane zvavainge vatondiita because ndainge ndava kungotevedzera zvose izvo zvavainge vachiti ndinge ndichiita. Mushure mekunge ndapedza kuitira mweya muhari muya ndokubva ndazodonhedzera chipepa chiya. Mukoma ndakati ndadonhedzera chipepa chiya ndokubva vazotora hari iya vakabva vazosimuka manje vakabva vatanga kufamba vachingotenderera bedroom yavo because bed yavo yainge iri pakati peroom. Saka vainge vachitenderera kuzosvika vachizonomira pawardrobe pavo painge paine rimwe zemira. Wardrobe iyi yainge iri very weird, yainge yakapendwa black, but uchinyatsokuona kuti black iyi yainge iri paint, you know, like the normal paint iya yeblack ndo yavainge vakashandisa. Ndokubva vazoenda pamira paya ndokubva vatanga kutaura vachiita sekunge vainge vachinamata, but vachinamata vachizevezera. Ndakazotanga kuona chiutsi chakazobuda muhari miya ndokubva vazodzorera hari iya vakangovhura chimwe chidrowa ndokubva vazodzorera hari iya mudrowa muya vakabva vadzoka apo pandainge ndiri ndokubva vandiudza kuti zvavainge vachida zvainge zvaita. Vakabva vazotora zvekare chimwe chibhegi ichocho chainge chakazara nemishonga. Vakabva vazotora mamwe makwati amene kuti emuti upi iwoyo, but vakati vandipa makwati aya vakabva vati ndinge ndichidya mushonga uya ndichizonosvika kumba ndichingoudya mushonga uya because vakazondiperekedza. By the time that we arrived home, mukoma ndakabva ndavhunduka because mumba medu mainge muine watch, those old watches that we used to hang on the walls ndo yainge iri mumba medu mukitchen. When I looked at it, mushure mekunge sister yangu yandivhurira door ndopandakabva ndaona kuti it was past 9 apa amai vangu vainge vakatsamwa sei. Mukomanashi ndo zvandakaitiswa izvozvo naticha vangu. Saka vakabva vazoti handiti wakati ticha vako unovada here, uri kuda kurara navo? Ndikabva ndati eye. Vakabva vandipa chimwe chimudzi. Saka vakanditi chimudzi ichi chainge chakaita kunge tsangamidzi. Vakabva vati chimudzi ichi paya pavanouya muklasi menyu ndikuda kuti unge uchizochiisa muunderwear mako then wobva wazochigumanisa nemusoro wesikarudzi yako. Ndo zvandakabva ndazoita izvozvo. Ndaiti paya lesson ravo parinenge rakwana ndaibva ndazotora tsangamidzi chiya ndobva ndazochipfekedzera muunderwear mangu then ndobva ndachigumanisa nemusoro wesikarudzi yangu. Saka vakazongotanga kungonditarisa vachingonditarisa kudzamara one day mukoma vazondidana ndokubva ndazoenda navo kuofisi kwavo. Takati tichingonopinda kuofisi kwavo ndokubva ndatoona vava kutondibata vachiti mwana iwe kasi une mushonga here, ko indava uchindinyorovedza kudai. Saka panguva yacho ndainge ndichiri mudiki ndainge ndisingatombonzwisisi kuti ko wai vainge vachiti indava uchindinyorovedza kudai. Ende mukoma ndakazoitoita nguva refu ndichirara navo ende tisingashandisirane dziviriro kuzosvika vachizondiudza kuti vainge vabatira pamuviri. So ndakabva ndazoenda ndokubva ndazonoudza memu vaya kuti ndainge ndamitisa vamwe ticha vaya vandainge ndichirara navo ndokubva vaya vazoita miscarriage. Ndo zvakaitika izvozvo mukoma pandainge ndichiri kusekondary school. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Saka nyaya yedu inotevera, it is a narration of a message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna admin vedu vekuchannel yedu iya yeAfrican Confessions. Confession yacho yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Please zamaiwo kuvanza zita rangu. Ininiwo I am a young South African woman. My name is Dineo, not a real name. So mukoma, I am in my final year at this other state university and I want to blame poverty. Iniwo ndichikura mukoma ndaiona umwe mukadzi, saka mukadzi uyu paakazoroorwa neumwe murume ainge asiri muSouth African, ndikabva ndatoona kuti upenyu hwake hwakabva hwazoshanduka zvekuti kana ndega ndakabva ndazotochiva life yake. Ndikabva ndazviudza kuti ndainge ndichida kuzoroorwawo nemurume who was not a South African because ndakatoona kuti varume vasiri vemuno munyika medu muSouth Africa vari very responsible unlike our men. Saka ndakabva
ndazotanga kudanana nevarume vakati one day when I was still young mulocation medu vazhinji vacho vainge vachibva kuZim, but ndakabva ndaona kuti varume ava vandainge ndichidanana navo hongu kundipa mari vainge vachindipa vachindichengeta, but ndikabva ndaona kuti vaisazokwanisa kuzondisvitsa apo pandainge ndichida kuti vange vachizondisvitsa. Ndikabva ndati panapa ndiri kufanira kuti ndinge ndichitofocasa on my education, saka ndakazopasa matric yangu. Mushure mekunge ndapasa matric yangu ndokubva uya pauniversity pano pandiri, saka ndakazotanga kuwirirana neumwe musikana uyo wandichati Pati anobvawo kuZim. Saka musikana uyu manje iye she is a lesbian. Ndakagara ndazviona kuti she is a lesbian, but yei vabereki vake vane mari zvikawanda, ndokusaka ndakazonyanya kuzviita close naye. So there was this other day tainge titori kuapartment kwake, we were just chilling, ainge atori negirlfriend yake. So ndakabva ndazovabvunza manje ndikabva ndati naimi vanhu imi kokana muchiita bonde munomboita sei bonde racho. Saka sezvo ainge akadhakwa Pati uyu ndopa akabva azotokurura sketi yainge akapfeka. Iyi ndakabva ndatoona kuti ainge aine sikarudzi yemunhurume zvekare aine imwe sikarudzi pazasi pesikarudzi yake yemunhukadzi. Apa sikarudzi iya yemunhurume yainge yakatomira, ende ndikabva ndatotorwa moyo naye. Kubva zuva iroro ndokubva tazoita bonde, but mushure mekunge taita bonde akabva azoti iye anondida as my friend. Akati ndinotya kuti kana tikaramba tichirara tose ndopaya pekuti ndinobva ndazotanga kukuda, then maybe tinobva tazorambana and that will be the end of our friendship. Saka tikangorara tose kamwe chete and it was really nice. Saka ndaiva zvekare neimwe friend yangu, saka friend yangu uyu iye manje ndiye akazotanga kundihooka up nevarume vanobva kuWest Africa kuzosvika achizondiudza kuti there was somewhere where she had been invited by her boyfriend. Akabva ati inini kana ndichida kuuyawo ndaikwanisa kuuya. Saka paakandiudza kuti for 8,000 rands just to show up at that party you will be given that 8,000. Ndikabva ndati let me go to that party. So we went there, ndokubva tazoenda upstairs. She said follow me, ndokubva ndazomutevera. We then went upstairs. When we were there akabva azoti taifanira kuti tinge tichikurura nhumbi dzedu tichisara tisina kana chatinenge takambopfeka. Saka we were 15 of us tose ndokubva tabvisa nhumbi dzedu. We then returned back downstairs. Hey, ndikabva ndaona kuti varume ava vekuNigeria vainge vari busy vachiita zvemadrugs. Painge paine mamwe matables that were in that living room. Saka my friend akabva azotiudza zvataifanira kuti tinge tichiita. Saka tikabva tazonorara pamusoro pematables aya takamirira kuti varume vaya vange vachiuya kuzoita zvavainge vachida kuzoita nemiviri yedu. Since inini I was the new one, ndakatoona kutoti varume ava vainge vachita kunditarisa nemaziso ainge akazara nemweya weruchiva, and they just wanted to destroy me. Saka ndakabva ndazoradzikwa on this other table that was in the middle of that room. Saka umwe wacho manje akabva azondipa signal, akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichiuya pedosa naye. Ndokubva ndaenda paya akabva ati ndinge ndichita zvekukambaira. Ndakakambaira ndichienda uko kwaainge akagara. He was sitting on the couch. Ndokubva azondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichirara nemandede ndakatarisana naye. Ndakamuvhurira makumbo angu. Akabva azotanga kundipenengura achinditarira sikarudzi yangu. Akati apedza kudaro ndopa akabva azotora chidhampi, an empty bottle, ndokubva atanga kupfekedzera dhampi riya musikarudzi yangu. But paakaona kuti zvainge zvichindirwadza ndopa akabva azopa signal, ndokubva kwazounzwa chimwe chibhodhoro chainge chakazara lube. Ndokubva azozora lube iya pasikarudzi yangu zvekare nepabhodhoro paya. Ndokubva azotanga manje kundiita nebhodhoro riya zveshuwa. Akapushira bhodhoro riya nekuda kwekuti kuzasi uku kwainge kwazara lube. Akapushira bhodhoro riya kusvika rava kutoda kutopinda rose. Paakaona kuti zvainge zvorwadza ndokubva azoriburitsa. Vakabva vatanga kundiseka. Pose apa ndainge ndichitorwa mavideos apa vainge vaita kuti tinge tichipfeka mamask kuitira kuti mafaces edu asazobuda pamavideos iwawo. Zvino ndakati ndapedza kudaro akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya pacouch. Ndokubva ndaenda pacouch paya mushure mekunge ndamutambira. Akabva ati ndaifanira kupfugama pacouch. Ndakabva ndazopfugama pacouch paya. Ndokubva ati ainge achida kuti ndinge ndichimutambira iye yavanoti twerking. Ndokubva ndatanga kumutwekera ndakapfugamapo pacouch paya. Saka akabva azouya, akabva azobata magadziko angu akaita zvekumavhura zviya zvine simba
kusvika zvava kurwadza. Mukoma ndakabva ndazonzwa manje munhu face yake ava kunanavira face yake zvekuti akabva aiisa pakati pemagadziko angu ndokubva aenda straight kusim 2. Ndakapanika but akabva aramba akandibata achindinanzva kusim 2 kuya. Akabva auya ndokubva atanga kuzevezera munzeve dzangu. Akabva azondibvunza kuti ndainge ndisinganzwe mudumbu here, ndikabva ndati kwete. Mukoma pakabva pazounzwa pane chimwe cheche chinonzi chiMr Alba, chimushonga chinonzi Mr Alba, ndokubva chazounzwa. Akabva azodira chiMr Alba chiya muspoon ndokubva vandimanikidza kuti ndige ndichinwa Mr Alba iya, ndokubva yatanga manje kundisuka mudumbu. Saka ndainge ndongoyuwira ndichigomera ndakapfugama pakauchi paya sezvo vainge vandipa mari because takazonzi avo vanenge vachida kurara nevarume vose vainge varipo pane mari yawaifanira kuti unge uchizopiwa. Saka pandakanzwa mari iyo ndikabva ndaona kuti yainge iri mari yakawanda sei ndokubva ndabvuma instantly, so there was no way that I was going to refuse. Saka ndainge ndichingonzwa mudumbu mangu muchirwadza ndakapfugamapo pakauchi paya. Mukoma munongoziva kuti mudumbu kana murwadza unokwanisa kuzongoenda kutoilet zvinenge zvisina kana mabreak. Ndakabva ndazotanga kudurura, but this was after varume ava vekunigeria umwe wacho auya nerimwe blanket. Saka blanket iri iro aya anenge akaita kunge maplastic aya mawaterproof. Saka vakanditi ndinge ndichimbosimuka ndokubva vazoriwaridza pacouch sekunge vainge vachitoziva kuti I was about to mess myself. Mukoma zvinhu zviya zvakabva zvazongouya ndokubva ndatanga kuita manyoka. Ndakaita manyoka all over the living room. Apa ivo vainge vachitofara vachitonditora mavidhio ndichita manyoka kudaro. Umwe ainge akatondibata magadziko angu vakaita zvekundivhura vachitora mavidhios. Mukoma ndichita manyoka kudaro, murume uya akabva azouya ndokubva atanga kundidya kumagadziko kwangu uku, achidya zvekare nemanyoka aya tsvina iya yandainge ndaita. Apedza kudaro mukoma ndakabva ndazonzwa ava kundiisa lubhu zvekare, achiisa lubhu zvekare pasikarudzi yake ndokubva andimanikidza kuita bonde neni. Zvinge zvichirwadza ndakangoshingirira but ndichichema at the same time. Varume ava vainge vachinditora video but iye vainge vachingomutora sikarudzi yake chete asi face yake vainge vasingaiburitsi. Akaita bonde neni kusvika azopedza. Akati apedza manje ndokubva vandirambidza kuti ndinge ndichienda kunozvigeza. Neniwo ndainge ndisitomborina kana simba rekuti ndinge ndichienda kunozvigeza because of the dirty stuff that they had done to me. It was really nasty. I wanted to vomit. Ndakabva ndazongogara pasi mutsvina dzangu idzodzo. Varume vaya vakabva vati I was really looking sexy ndigere mutsvina dzangu imomo, even though I felt so smelly and disgusted. Varume ava vainge vachingoramba vachingotitora mavideos, vamwe vachiita bonde nemamwe mafriends angu. Ndakati ndakatarisa friend yangu ndikabva ndatoona kutoti iye anotorakidza kutoti zvinhu izvozvo akatozvijaira. She was not even complaining. Ndini ndega ndainge ndichingochema. Akabva azoya pandiri ndokubva azondirakidza video riya iro raainge atorwa nemafriends ake. Ndikabva ndatoona kutoti ipapo pacho paainge achita bonde neni sezvo ndainge ndisina kuzvipukuta kusim 2 uku, sikarudzi yake yaitopinda ichitobuda yakazara tsvina and he seemed to be enjoying everything. Ndiyo confession yangu iyi. Saka weekend iyo iyi tiri kufanira kuti tinge tichienda zvekare kune imwe party. My friend told me kuti it is going to be like the same party where we were the last time. Saka ndauyawo pano mukoma kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Am I supposed to go to this party? As for my friend, iye ari kuti ari kushingirira kuti ange achizotenga motikari. Kana atenga motikari obva azoiisa pauber. Iniwo akanditi chingoshingirira. So handizivi kuti ndoita sei, ndoenda here kupati ndonoitwa zvekare izvi zvandakaitwa ndichiunganidza mari ndobva ndatanga ka small hustle kangu. Please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yakabva ku African Confessions. Unfortunately I was not available. Saka ndangotiwo kuna admin vange vachibvunza mwanasikana uyu kuti akazoenda here kupati kwacho. Tichazonzwa kubva kwaari mwanasikana uyu kuti akazobudirira here kuenda kupati ikoko. Please pray for your daughters if they are in university. Naimi chiichocho chinenge ngozi. Anzi murume uyu akatotanga kutodya tsvina yangu. Chii chinokonzeresa kuti varume vange vachiungana vachipfurirana kuita zvinhu zvakadaro? Zvakangooma hazvo vedu we.